mukadzi andichadi asi ari kurambira pamba pamba. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yesu sende chokwadi. Yesu chatara ndizo chokwadi. Ndikanyepa chariswa ne moto. Ndikanyepa chariswa ne moto. Mwari mbatsira wangu. Mwari awe mbatsira wangu. Tsisimuka. Amsoro ichangamira. Yes. Ndira kundoitwa Mike Nyabuku. Ndauyawo nenyaya yangu kuti mundibatsire kundiyananisana na ndauyawo nenyaya yangu tida kuyananisana na Tezara. Pana uye kuti mukadzi andichamudi wese ari mumushameno asi kwekuti ndiende kuna Tezara kuchasvikiki. Chaita kuti kuna Tezara kusasvikike ndechekuti nyaya iyi yakatangira pakuti pandakarora mudzimai wangu ini takagara zvakanaka. Tagara zvakanaka. Tikabereka vana vedu vairi tichigara zvakanaka pamushape wabereka. Wabereka wakashayika. Saka zvadaro tinogwe kwataimboenda tichimbobatsirwa nemudzimai wangu. Tichibatsirwa kudaro takasvika pakufunga kuti ngatitendeuke kuchechi iyoyo sekuti yaita zvechipostori. Muchipostori ndo mandakaberekewa inini zvaita wabereki wangu. Saka taenda kuchechi ikoko tainamata ini ndichiendawo kuchechi tichiendawo kubasa ndichiuya maweekends tichienda kuchechi. Saka ndine maweekends ndakazoita 3 maweekends tisikauyi pamba. Pandakazouya ndakabvunza mudzimai kuti kuchechi kuri sei. Saka mudzimai akanditi ndaane nguwa ndisingaendi kupi kuchechi. Ndikati wai usingaendi kuchechi. Akanditi ye pane zviri kundibhuwa kuchechi ko. Ndikati ndezvipi? Akangoti pane zviri kundibhuwa. Saka ndakasiya zvakadaro. Ndero ndakasvika iroro hanzvadzi yangu yakanga yauya pamusha ipapo. Saka ini ndakazoona kuti mudzimai wangu nemukadzi womuningi havasi kuitana bhosi pangori pamusha wani. Ndakaudza tete ndikati tete pane zvandiri kuona pakati pewarora wachi wenyu awo. Saka musati maenda sei mayaranisa chi warora. Saka pakuunganidzwa kwatakaita na tete ndo pakaenda kunobuda mukadzi wemuningi achiti chikuita kuti sawirana panapane chekuti mai guru wari kufungidzira kuti munyaya dziri kutaurika kuchechi dzekuti wane boyfriend yawainayo inini ndirimo munyaya iyoyo. Saka ndozoti panapa tisaite sei tisawirirane. Saka ndakadzoka bheki kumukadzi ndikati ko iwe ndambokubvunza wani kuti chiri kuita kuti usaende kuchechi chii. Ukanditi pane zviri kundibhowa. But ndakubvunza futi kuti chiri kubhowa chacho chii kuchechi ikoko. Hauna kuda kunditsanangurira. But kuona zvakubuda chii nekurimwe side. Akati wafundisi wekuchechi ndo wakandiudza kuti iwe usazoudze murume wako kana auya. Tisu tichazomuudza isusu kana auya kuchechi. Ndikati kodai ndapedza gore rese ndisikaendi kuchechi ikoko. Ikoko ine nyaya dziri kutaurika dzekuti iwe wane boyfriend kupi ikoko. Uchimirira wafundisi wewe. Musha wangu unotongwa nevafundisi ere. Akati ndo zvakandarira chi wafundisi. Ndakamuti chibva panapa iwewe. Chenda kumba kwavafundisi wawo. Boss ndo warume wako. Vanokutarira zvekuita musha mangu inini. Akasimuka akaenda kumba kwavafundisi wawo. Saka ndagara ndakati ndinenge ndaita mistake daenda ndanaye kune wana kuwafundisi wawo. Ndakateerawo futi kuwafundisi wawo ndikasvika ndikakweshanana nawo ndikati kowe mimi munosvika paseje kutarira mukadzi wangu mimi kuti asandiudze zvekuitika kuchechi sei. Wakati aiwa takatya kuti pamwe munozogona kuzoita noise kumba kwenyu nyaya ikasazomira zvakanaka. Saka taimirira kuti iwe uye kupi uye kuchechi. Ndikasaka izvozvi ndachiuya chitaura yenyaya iyi chiri kuitika ndichipi. Wakati ndo mabudira ari kuita chi ari kuita nyaya kuti mudzimai wako nemurume achataurwa nezita. Wari kunzi vari kudanana. Saka zvadaro ndakanotsana navafundisi vaya ndikati saka muda kuti tiite sei nenyaya iyi. Vafundisi vakati isusu zvataakuita level ine nyaya isu hatichaikwanisi. Taakumirira kuti mabhishop auye papa nemusangano waida kutwa kudhuze nekwatinogara. Kana mabhishop auya ndo achakwanisa kusolva issue yapo. Saka ndakadzoka kumba nemukadzi. Asi takanga taakukwesherana ipapo. Taramba tichikwesherana kudaro ndakatora mukadzi kana naye kumba kwana Tezara. Ndikawaonesa kuti ndo issue iripo ende ndo zvaitika kuti mukadzi arakuda kutaura kuti kuchechi kune nyaya iri kwekuti kwaita boyfriend. Wana Tezara wakati no nyaya yauya nayo iri right asi hatikwanisi kuisolva. Iwe dzoka back kuchechi kwako. Wadzoka back kuchechi kwako iwewe. Zichabuda kuchechi kwako ikoko. Ndo zvatichazogarira pasi totaura. Musangano wechechi wakaitwa. Ndikatora mukadzi tikaenda ikoko. Tasvika ikoko bishop wechechi akati nyaya yenyu iyi kana ine zvekuti ine zveupombwe mukati mechechi munomu. Taakuisa kumaprofita. Zichabuda kumaprofita iwe nyaboko ndozochatora uenda nemukadzi wako. Saka pakadaidzwa maprofita aisvika zvekuma 10 amwe atisingatozivi inini aingoya ma1 vanachidaidzwa. Upombwe hwakabatwa
pakati pe mdzimai wangu nemurume uya. Saka chechi yakati isusu zataita izvi pa chechi level tapedza. Iwewe chikomba takumisa chechi. Mtemo wedu chechi isusu aubvumi kuti tirambe tichienderera mberi chinamata newe. Waita upombo muchechi. Iwewe nyaboko tora mukadzi wako dzoka naye kupi? Kumba. Wadzoka naye kumba iwewe ndo chadini zochaita. Ndakatora mukadzi ndikadzoka kumba. Ndadzoka kumba ndakatora mukadzi kwira futi kumba kwawo. Nana Tezora bozo. Tezora wanga nditi unozoya ne information chabva ku chechi. Ndasvika kuna Tezora wakaigarira pasi akati iwe shamwarika auti uri ne information dzekumapostori. Enda kuti torere maprofita acho akuudza izvozvo uye nawo pano. Saka tikakweshana but wakanditi umbo hwako hwawaya nawo panapa hausi tangible. Unless kana wauya nemaprofita iwawo. Ndikati aiwa maprofita yakatongoyawo pachechi handizivi kwanoita sei kwaanobva. Akati saka izvo hatizviteereri. Saka ndakatora futi mudzimai haana kusara ikoko. Ndikadzoka naye pamba. Takagarisana. Patagarisana kudaro so kakukweshana kakaramba karipo. Chingokweshirana. Ende inini zvakanga zvapa mwoyo pangu kuti why zvaitika zvakadai so. Ende murume wacho iye akabuda kuti arikufambidzana nemudzimai wangu. Ndaiti ndikabva kubasa inini pamba apa murume ndaitomuona. Ndikatomosvika pakubvunza pamba kuti ko murume wangu tinonamata naye asi pana panenge achimboteerani. Saka wepamba wakandipindura kanditi anenge achiuya kunochaisa foni. Pandakatasa distance yaifamba kuti auye kunochaja foni. Para pane Osborne 10. Ndikati komeso uma asi kuwana masola ere kuti akwanise kuita sei kuchaja foni. Bandakangusi yangu zvakaita sei zvakadaro. Saka takagara tichikweshirana asi pamwe pangu inini zvaindirwadza kuti mudzimai wangu anga ndidaro. Saka takagara zvakadaro mukadzi wangu akaenda kunoitwa secretary wasabhuku. Inini ndisingazivi. Ndakauya kubva kubasa mukadzi akandiudza kuti nyaripo ndeye kuti inini secretary wasabhuku. Ndikati iwe unoitwa secretary wasabhuku, sabhuku achina kana kumbondirifoma kuti akukupa chigaro munharaunda. Zvinoita ere akati ndozidoripi. Ndikati alright no problem. Tagara kudaro ma movements emukadzi wangu akatanga futi. Haachagari pamba. Ari kuenda kuma workshop asabhuku. Sabhuku unoya pamba pangu, sabhuku unofona, sabhuku unoita zvaanoda nemukadzi wangu inini. Kusvika ndakapesa ndisina control nemukadzi wangu nenyaya yasabhuku. Tokuenda kuJMB, tokuenda kuma meetings kwaita party, kuna minister uri kuuya zvazodai mukadzi wangu acharare pamba achaiti sei. Saka inini marriage yangu yakasvika pakutadza kukontroleka nekuti yakanga yemaoko mani masabhuku. Ndakaenda kumba kwasabhuku. Ndikaudza sabhuku kuti aiwe sabhuka, ona issue ipendeye kuti inini marriage yangu yakupwanyika. Nenyaya yekuti iwewe mukadzi wangu wasecretary wako iwe. Saka sabhuku akanditi no nyaya yako ndaizwa. Saka ndakamubvisa mukadzi wangu pausecretary wako. Saka sabhuku akati zvandoita ngezvekuti tinogara ma meetings edu ma Saturdays. Ndichaunganidza committee yangu ndoiudza kuti iwe ndozvoita sei. Ndozvori kutaura. Apa committee yari kutaura uri kusanganisira futi mukadzi wangu wacho. Saturday yakasvika. Ndakafonera sabhuku ndiri kubasa. Sabhuku aufa mazogara ne meeting yenyu kuti mukadzi wangu achati aite chi secretary wako. Akati kwazoitika kwa mambo saka tichazita next week. Next week yakasvika futi. Apana zauti yakabuda. Ndakadrive ndikaenda kumba kwa sabhuku. Ndikati sabhuku yoona. Ndikuti yosaite mukadzi wangu chi secretary wako. But uri kuramba uri kuramba naye. Sabhuku akasvika kundira kuti shamwari chizwa iwe zvandakutaurira. Enda utonge zvekumba kwako, inini nditonge zvosabhuku wangu. Ndikati uri utonge zvosabhuku wako but uri kupinda pamangu kaiwe. Ona marriage yangu inini yakuita sei? Yakupazika kuti inini zvandotokutaurira. Kana wada iwe endesa nyaya yako kupi? Kumberi. Saka zvadaro ndakaona kuti panapa hadani defeat. Musha wedu wakutongwa na sabhuku. Saka ndakafonera Tezora. Ndakabva ndaudza mukadzi uyu ndikati ndangu tichaenderera mberi chidanana chadini azichaiti. Bozi kuti tiite makwikwi mumba mangu inini nasabhuku nevanhu vari kuuya vachiti tikuita zvemusangano tikuita chibozi papa kuitika zvinhu zvakawandisa pamusha pedu. Saka ndakaudza mukadzi kuti inini handichagudi. Mukadzi akati haudzi inini izvozvo zvibozi inini ndakaita sei ndakaberekwa. Ndakati no problem kana kuti wakaberekwa iwoka ndakufonera wana Tezora. Ndakafonera Tezora hanzadzi yake. Bozi ndiyo yakatambira mari yangu inini. Ndafonera Tezora. Tezora tatagarisina kana problem. Ende taitowirirana achitondida indi chitomudawo. Mamwe problems esaitika kumashure uku ndaitongoenda kuna Tezora yangu ndichitogarisana zvisina problem. Ende ndakagara ndisina kana daka na Tezora wangu. Asi daka rakazobva panyaya idzodzidzo. Saka ndafonera Tezora akati ngatisangane iri Saturday. Ndinoenda kubasa ndozobudawo kuma 12. Ndikati bro. Ndakataurira mukadzi. Ndikati shamwari Tezora wati tidini tisangana sematauriro awakaita iwewe. Akati alright. Saturday yakasvika ndakasvikira kumba kwa Samukuru ndikamuudza issue yakanga iripo. Samukuru akati kana yanyaya yekuti imimi makuda kurambana handikwanisi kuenda newe
pamba pa tezaraba asidai wakuti muda kuyananisana imimi ndio pandaienda saka ndari nyaya yekuti muda kurambana iwe wakuzindira wakazita sei wakazimirira uende kunataura na tezara wako nyaya yako kuti auchadi mukadzi ndikati alright aisi problem dzakasvika kuma3 o'clock dzemasikati tezara asati auya pamusha pawo pandakambomufonera akanditi ndiri kuuya ndopandazofuna futi zuva ratoda isoro ndikati tezara ndichingori pachi pamba penyu before sandafonera setezara ndakafonera futi mukadzi akanditi ndine zvakawanda zvokuti handisi kuya ikoko kumba kwawo kwacho ndikati alright ndopandafonera tezara akati shamwari zvandava kutanda zvekuti ndikakusvikira uri mumusha mangu ndiri kukutema nedemo siya wataura zvodotara mumusha mangu iwe uite sei ubvemo ndikangokusvikira urimo chete ndiri kukutema saka mumusha mandakanga ndirimomo makanga mine mudzimai wacho newana vamwe vakanga varipo foni ndakafona iri paloud mudzimai wacho achinzwa ndikati mbuya mazwa zvataura murume wenyu ari kunditi taura zvawafambira mumusha medu ubvemo kangosvika urimo chete ndiri kukutema saka ini zvokuti ndisvike ndipana mandozotemwa hazviite sei hazviiti ndakaombera ndikati mbuya ndiri kukumbirawo chii ndiro mbuya wakatuma mwana akatora ndiro akandipa ndakabudisa dhola papa chine madhola ane anga ine chiuyu kunze so ndovandaisa mupuleti kati mbuya inini mwana wenyu handichadi sei handichadi nekuti ndozvatawana sekuru pafoni mimi muchidini muchizwa saka ini ndozvika panapa ndikaita sei ndikaurayiwa ndakaombera ndikabuda ndichibuda ndakaona mbuya achinhonga dhola riya akati iyi nyaya makutaura mba muno mekuti makubvisa gupuro ndiri ndega hazviiti kana iwa hamuti muri mega hazviiti bhozi foni yaita wapa loud speaker imimi muchiite sei muchinzwa ndakasvika ndikapinda mota mbuya wakatira negupuro yarozoti wakafamba sei bhozi ndakandamutsa mota ndikaenda saka ndaenda kudaro ndakadzoka futi bheki kuna sabhuku ndikati sabhuku shamwa ini ndio process yataita sei yandatora mukadzi uyu ndaendesa gupuro kupi kumba kwake saka iwo zvoruta zvokuti unoramba achiramba ari sekretary wako ameno zvaakwauri mushanda sirani ndasira iwe sabhuku ati shamwari enda kwaishi wotaura nyaya yako ikoko ndakaenda kwa ishe chida wanyika ndaenda kwa ishe chida wanyika ndakasvika ndikawaona saka ndakataura sekuti ndaida advice ndo mamirira akaita issue yangu tezara haana kuya mumusha make mukadzi waramba futi kuya ikoko sabhuku uramba achishanda nemukadzi wangu achita secretary wake saka ndibatsirewo pa issue iyi ini ndakuti mukadzi arichati sei achakwanisa kugara naye because mukadzi wakutomwana sabhuku saka ishe akanditi advice ndiri kupa ndeyekuti wakaita mistake wakaendesa gupuro iwe dai usina kuendesa gupuro ba wakaramba uchitemera mukadzi kusvika wamubata sekuti uri kuti mamovements aari kuita hauchamanzwisisi ndikati ndinomubata kusvika rini ini ndiri kubasa mamovements achiitika kupi kumusha uku saka iwe ndozoti kuadvisa kana ukati ndipinze mudare issue iyoyo ndiri kukutonga futi ndichingoti mukadzi iyeye ndewako mumusha imo mahabvimo saka ndakasaka kuti kwekuenda ndakanga ndisina sabhuku waramba akahodha mukadzi wangu secretary wake ishe uri ndaurira kuti iwewe teera gupuro rawakaendesa saka ndakasvika pakutogumira kuti ndoenda kupi mumusha umu mukadzi uyu agara mumusha umu akatanga kuita zvaanoda achizvitonga musha uyu ndiye wabereki pamba apa pane munin'ina wangu nemukadzi wake naye iye pore magetsi ratakanga tadhonza kuti tiise mumba yevabereki nyangwe hazo wanga wakafa asi poiro raifanira kufidha main house yevabereki then tozoiswa tumwe tumapazi tunopindawo mutumwe tudzimba amai avo vakaenda kunodropesa magetsi aya mukaboisika ikadiki kavanogara iwo magetsi aya haana munhu unobenefita pamusha ipapo nemunin'ina wangu havataudzani nemukadzi wacho havataudzani maelectrician paakaya akachubha pa1 room ikako haana kuziva kuti pane pakakukweshana kari kuitika pamusha apa wakaisa malights nekubheki nemumasaidi kuti pamusha pese pajeki amai ava vakakwira vakabvisa light drive nekamusha mewabereki wangu inini ndikasara riri muboiskai make izvozvizvi akaenda futi kunodhonzesa mvura pamusha pewabereki wedu isu parikugara munin'ina wangu mvura iye haimwiwi nemunin'ina wangu munin'ina wangu anotofamba kunotora mvura somewhere asi pamusha pane mvura saka mukadzi uyu aisa division mumusha medu adaro baba wangu inaina mara jekensheni pamusha apa pasingabvumiwi imbwa pasingabvumiwi chichi madhawa wakaenda kunotenga German Shepherd rakadai saka izvozvizvi German Shepherd iyoyo yakatosvetukira munin'ina wangu akarumwa wana wemunin'ina wangu inini pamusha apa waunotofamba nemadziro emba kusha imbwa iyoyo isusu wehukama chakuti tisvike pamusha apa tisina kuaprocha amai avo kuti vatibatire imbwa iyoyo hapasi kusvikira saka munin'ina wangu arumwa nembwa isina kubayiwa haina makadzi haina chii arumwa nembwa iyoyo amai avo vakatora munin'ina wangu kwakuenda naye kuveterinary panzvimbo yekuenda naye kuchipatara kusvika 3 days dzikwani munhu arumwa nembwa isina makadzi ndakazoona kobheki mufoni mangu inini komufana kuda chii because airtime inomunetsawo ndakamufonera kati mukoma kunoku harichagoni kufamba ndakaruma nembwa
uchiri mwana mboita sekwa ndo zakaita saka wakamhanya kuclinic kana kusa kuclinic ba mai gura kantora kadendesa ku veterinary saka veterinary yakati isusu makombiyuta zemedu tiri kuona kuti imbwa haina chi haina mapapers taakumitira information from Harare kana information yazoya kuti pamwe wedze mapapers ari ku Harare tozokuendesa kuchipatara yori kata for 3 days uchichirwara ndakafonera police kwa DC ikati no issue mningi nangu yakaita so inoitwa sei kwa mite kuti atomhanye kuno kufasta fasta ningi nangu akaenda ku police ni usiku ndo pakazofonera mai yako kuti mimi mukasarabisa mwana uyu kwa takuvurira ichi docket ndo pakazokesa kutanga kwenda mai awa nemningi wangu kuti kunomurabisa saka mushamedi isusuka maita division na mai awa vari kuita zvese zvaroda pai mumushamedi nekudayo kuti isusu saka avoida kutaura nawo because vari violent and wane zvimwe zvavanenge vachitemba nazvo zvekuti sabhuku vanomira naye vanomira nezvakawanda asi nhangu ndakaita chi ndakaita mutete kana wauya kudare kana wauya kudare hapana chinhu chinowanziridzwa saka ukaita iwewe ndambozwa pasabhuku zita rasabhuku hausuda kutaura zita reboyfriend hausuda kutaura zvinhu zviri kutembwa nemukadzi uyu hausuda kutaura saka tokubatsira sei aiwa ndinotaura mama taura kuti mai ava wari kutemba sabhuku wari kutemba ishe ukati nezvimwe zvipi wari kutemba chii futi chikomba chakabatwa kuchechi nekuda kwekumesha nemazita kwandiri kuitawo chakapesa chandiendera kucivil court unondiita defamation of character chinonzi chimunda dzarakanonzi chimunda ailoja kudhuze nekunogara amai ava kumba kwawo ndokwailoja saka pandakada kuzama kumbofonana naye chimunda yeye foni yake yakazopesa yakudai wana tesara wangu unozana saka ndakapesa ndakonoti kuchikomba chandira kufonana chakutotaura futi nanatesara asi inonzi chimunda chikomba icho mukadzi wangu mumusha ari kutemba nasabhuku nyamunokora njira je sabhuku nyamunokora pasarupinda ndo mudhara ne anopfeka here wakutorwara akatosiloka yaisitongona nyamunokora aizabhuku mawata movetu sabhuku mawata akazoita develop problem iyo ipo apo yasabhuku munyowani saka inini uda kuti ubatsire chise ndira kuyananiswana na Tezara kuti ndikwanisa kutaura issue yangu sekuti ndakamboenda kwakaramba kuya mumusha mawo ende uyezve mukadzi uyu achiri mumusha mangu akafuma aona problem wekuti ndizoenda handina right ndikaiti kubatsire maybe pamwe pane pasitorina need yekuti mukadzi uyu atombotaura because zinenge iri waste of time kana tiri customary law there is a procedure that should be followed kana uda kunoroora nekana uda kunoramba mukadzi samukuru wako akaenda kukuroorera is the same person futi anofanira kutakura nini iyoyo mari yako yekuti uda kuita segupuro handizvo iwe ukaenda wega iwewe hapana nokuzwira tsitsi ko ukatemwa and you cannot be your own judge yenyaya yako let other people judge nyaya yako kuti ite value andizvo saka chekutanga chawakanganisa hauendi wega kunopa gupu rewo tsvaga na samukuru wako waende that's the customary procedure samukuru akatondinyudza ipapo bozi akaramba kuenda haarambi kuenda bozi hakuna hondo chiri kuite hondo is your presence saka iwe avoida presence yani yako mwana uyu wanoenda ende kana waripo wana samukuru wanika waripo wana Tezara towataurira kuti zvako hazvidi hazvibvumiri iwe uite zvokuti then the other issue yawakakanganisa you cannot rely on mapostori kuti akutaurira kuti mukadzi wako ari kuhura because kutaura nemapostori kuti mukadzi wako ari kuhura that's not evidence because mukadzi pari hauna kumubata hauna kana any other documentary evidence yekuti ndakazoona pepa rakati kana ndakaona mufoni mine message kana ndakaona paine chakati hakuna asi pamwe mapostori handiti pamwe it's out of jealousy kuti mapostori anga ari kuda kuchechi iye ndobva avarasisa saka ukati the only way out kuita sei ngatimufikise so we cannot take that as evidence yekuti munhu that's why uri kuona chimunda akukutora kunokusungisa civil court nenyaya yechi yedeformation of character
The reason why akutora chimunda aine mukana kuno kutora kuisa zvibhokoti because hauna evidence yekurakidza kuti chimunda udanana nemukadzi wako. So you cannot rely on prophecy. Ko kana iri false prophecy. Asi wauraya mhuri yako, wauraya imba yako, wauraya marriage yako. Pamwe pacho tikazvitarisa, iwewe mukadzi wako wanga uchikumuda here. Because you can be looking for ostensible reasons. Ekuti uwane marambiro emukadzi. Unokwanisa wanga kutsvaga reason yekuti ndopinda nepapi because mukadzi uyu achamudi. Ndakatoita naye mumusha inini ka. Ndikuradza kuti mukadzi wangu ndaitomuda. Ende mukadzi wangu ndaitomuda. Yes. Ende chimwe chandikuda inini. Inzwa. Pane zvimwe zviri kurakidza zvokuitika mumusha. Iwo zvosiri kuona. Zvandoda kuti uone. You cannot rely on my nini. Kana munin'ina wako kuti akufeed information about your wife. Ko mai kuru wakatanga wakuenda una baba munini wakati baba munini muruziva here kuti mai nini wane boyfriend yake ningi. Anofila sei? Amuzendwa? Anofila sei? Hapaiti musha ndisi. Saka tikuti imwe evidence ya mukushandisa kana kuti vanhu vamukushandisa sema witness. Hawaitiba. Because you end up zvishwa musha unodi. Unoparara. But iwewe pachezvo wako think about your own family. And funga iwewe nezvemhuri yani yako uri one kuti mhuri yangu inini ndine wana wangu 2 nemukadzi wangu. Tine pari kuti chi panoti isusu iwewe nemukadzi wani newana wako. Wekuti nyange mangwana iwewe ukafa wana wako chinhu chavanoclaima i2 rooms dzaiswa magetsi nemukadzi wako. Hawaclaimi mai wako baiwada kuti iswe magetsi. Because imba yabai wako state house. Anyone can come and claim that house. So zvikuti vanhu kuti iwe pawakaisa magetsi ukwanga kuisa magetsi. Hauna unga wataura nemukadzi wako. It means it's a sign yekuti hamuna kugara pasi. Mukawira kuti magetsi tikuisa papi. Kodai mamakawira kuti magetsi tikuisa papi. Maisazomboisa magetsi ku state house muchisiya mukora marura mukurara. Andika paunoya unoraramba kwamai yako erika kutorara mukora. Saka sei weda kuti mukora musaite magetsi yomuri moma unosvikira. Aiwa sepamusha pamwe pataigara. Kaita contribution nemuning'ina. No, izvazvo. Ndosanduti contribution yavakaita nemuning'ina. Hazviiti kuti muite contribution nemuning'ina. Maini namai kuru are not on talking terms. Maini baba munini namai kuru they are not on talking terms. Saka agreement yamungaita ipapo ingabudira ndeipa. Agreement yo yakatika before sata takukweshera. Ndosanduti but unofanira kuona kuti times have changed. Situations have changed. Apa pasina kuirana apa. Nyangwe sadza rubikwa namai kuru, mai muning'ina wako hachaki. Mai nini hachaki. Iwe wacho rubikwa nemukadzi wako hauchatodi. Hauchatodi. What's pane ruwengo? But don't forget kuti mukadzi iwe utaura nezvake uyu. Ndiye wawakatata naye ukaita wana wairi. Ende wana wairi wari 2 waruda baba nani? Namai. Hatisi kuramba kuti wakadzi vanohura, wakadzi vanofarisa dzimwe nguva. Nevarume futi vanodini futi vanofarisa futi. Saka tikuti sungaite sei? Let's take it in kuti vanhu paimwe nguva vanhu vanodini vanofarisa. Asi kana vanhu vafarisa izvozvo hazvifaniri kupwanya chii mhuri. Hazvifanirwi kupwanya chii mhuri izvozvo. Ndinogara ndakataura vanhu vakawanda kuti kana ndisadi mukadzi wangu ini handitaurwi nemunhu bauti uchiramba mukadzi. Ini kana ndisadi mukadzi wangu ini ndotaura ndega kuti handichadiba. Reason yandisadi is 1, 2, 3, 4. Kuramba mukadzi for no reason haisi mhosva. Mukadzi handichamudiba ndaona uri nani. Haisi mhosva kumuramba. Unokwanisa kungomuramba vhura kuti shamwari inini zvichanditiri pamwe haugezi pamwe unopinda magumbeze ndinozwa kasimero handidi. Handikavandiwa. Saka inini am trying basa redare rinoita handi rekupwanya chii mhuri baka rekupwanya dzimba asi ndenze kudziwakiridza kuti dzimba dzimire zvakadii zvakanaka.
Wanhu wakaita semasabhuku wari pasi pedu. Tinovataurira how to behave kana ari kumisbehave. Iwe kana usingadi andizo haudi. Saka sabhuku afana kumanikidza. Andizo. Pamwe pacho mamwe madecisions anotoitwa pamwe mustori po pamwe muri kubasa. Wanhu vanoda mdziko ngevanhu vamuri kuona vakagara iwo wavo. Ndo vane dambudziko because pakazi toda sekitari wasabhuku ndo vakavhotera mukadzi wako. Because kuita musekitari wasabhuku unotovhoterwa. Kuita chairman wevidiko unotovhoterwa ngevanhu ivo wawa. Wapedza kuvhotera mukadzi wako wobva waya pawiri kuti mukadzi wako urudiwa nesabhuku. Kuna sabhuku kune zvinhu zvakawanda zvinoitika. Sabhuku ndiye anoona nezvesocial welfare. Sabhuku ndiye anoziva necommunity service basa rikuitwa ndisabhuku. Nyaya dzedevelopment dzese ndedzasabhuku. Nyaya dzebhimu ndedzasabhuku. Mari dzemakuwa kwafiwa ngedzasabhuku. Mari dzekuti kumatombo kurigadzwa matombo ngedzasabhuku. Saka sabhuku ndi basa rakawanda rekuita. Saka kana uita sekretary wasabhuku newe wano basa rakawanda. Saka ipo papo kazvisa kushamiseba kuti mukadzi wako aramba achizi nasabhuku enda kwakati nakwakati. Is part of the job. Asi hatisi kutika kana wazenda unyore magwere. Chienda wonyore chi magwere. Wodzoka kumba nguva iripo woita basa rani ramai. Usabatanidze magwere newe wacho wanyorwawo uchinyora mabhuku uchinyorwa. Kana zvokuti munhu anobva kilomita away kuya kochaja foni wobva wati foni iri kuchaja iwe uri kuchajwawo. Aiwa izvozvo zvatibvumiwa. Tiri kuti isusu muridzi wesola muridzi wemusha baba. Kana kati handida hangu vanhu vachaje foni panapa. Haadi hake chironge chake. Musaite chi nani. Munuzwa? Pane ka program kaisobuda pa TV kaizani chi baba mnini. Chi kana usikati don't force. Kepa TV kaibuda kutaka don't force kalipo. Saka musamanikidze munhu kuti ade zvinhu zvasingadi. Zvinoreva chi marriage. Tarisai nhasi maapi apa. Mauya apa chamawinga pa yenyaya chi inyaya sabhuku inyaya mapostori. Imi chakazoti muende kumapostori rabayo yapinda ignition chi. Ijeke mapostori majeke hakwiri mgomo. Asi awo wataura kuti awanga wa mapostori. Asi baba wake uyu wataura kuti baba wake anga ari mujeke. Chakati muchinje wokubva kujeke yababa kuenda wamapostori. Chi mamu nedambudziko rei. Kuenda kumapostori kako ndokwazonza German Shepherd kamuyadhi. Wona vanhu makurumwa. Ukaona samusha kupota nemadziro kukumbira mukadzi kuti ndopinda here pamusha pake kuti German Shepherd yembwa German Shepherd yemukadzi panogarika sei mani. Tiri kuti isusu bambo, this issue is between you and your wife. Chete, don't involve other people. Because already mapostori wao ndiri I can take them to task. Hakuna postori kana church inovhumidza kutaura chiprofita chechikomba. Handisa ndamboiona church. Hakuna. Kana ukaenda kwa Johani Marange chaiko munhu anobatwa kuti zveshuwa uyo mukadzi wapomba nenhingo wapomba. Asi haumbozwi chechi yakamira pamberi kuti mai awo wapomba nababa wapomba nhingi. Hakuna. Chiprofita chinongotaura chete kuti mai famba nenzira yakanaka. Iwe baba famba nenzira yakanaka. Asi hawatauri mazita echi. Aya mapostori anobva ataura nemazita aya.
pane something chisiri chi. Something is not clear because your apostle then can be taken to task. Kunzi izvo deformation of character on the part yemukadzi. Anokwanisa kusuyiwa because haana evidence because ukazi evidence yemweya. Unotati wanomira mukoti kuti mweya wakati. Wangamira here mukoti kutaura kuti mweya wakati. Azviti. Chatuita isusu bambuka. Mukadzi uyuka mune mazwira akawandisa ekuti mai havari kufamba chii zvakanaka. Asi chinobatika chekuti muende kumuramba nacho hapana. Saka because of that munoramba muine dambudziko. Anika murwa. Ipapo munoramba muine chii dambudziko. Chiri kudiwa batai tsuro iri panzvimbo. Naso uno handiti mataura chimunda. Handiti kuti chimunda ndiye une urutamba bhora. Handiti chimunda vatoenda civil court. Iyo zvakusungisa. Saka uchazvidefenda sei? Because hauna pawakabata chimunda. Hauna pawakamuona. Handiti you are relying on mere prophecy. Awona zvatuza kudobatsira. Kuti izvozvo mudare ine court of law prophecy haishandiba. Because court kunodiwa tangible evidence. Ndiyo inozi munhu hazi une mhosva kana kuti hauna mhosva. Alright, nhasi unondauya vane muprofita ndiwo noreva ane mhosva. Muprofita vari une mhosva. Saka ndobva nyorai pasi AOC4 nyorai une mhosva. Azvibudi. Kuchechi dai ukati ongorore futi kuchechika. Uchaona kuti kuchechi kune zvimwe zviri kuitika kuchechi zvakawanda zvausingazivi. Mainini uripi? Mauya naye. Ndaizodawo muono wamainini iyeyo. Because ukaona mainini anokwanisa kushinga kukutaurira kuti baba mukuru mai kuru une nyaya dzake kuchechi dzekupomba. Chada kuita pamapedzisiro urudei. Mai kuru waenda. Then what? Mai kuru waenda. Then what? As many not know charges of phone kwa muri. Anika mukora ngati amatinobatsirana kuti in future ka nyango vanhu vari kuwamwa vari kunzo. It should not be as easy as that to break a marriage. Kuti marriage inongo breakwa ne hearsay. Kungoti ndanzwa kuti marriage over to break. I know. Pachiwanhu chedu isusu hatibvumiri zvakadaro. Marriage ukaona yasvika pekuzi hai yadi yaramba. Pane zvikukutu zvinenge zvadini? Nyangwe Bhaibheri chairi rinotaura chinhu chinorambirwa mukadzi chete ufewe. Asi unofanira kunge wamubata ari kudini? Ari kufewa. Ndo chinhu chiri important. Then chimwe chiripo futi nenyaya yekubva pamba. Nyaya yekubva pamba. Mutemo zvaunotaura. Yes, mukadzi hauchamudi. Asi the process yekumuramba haisati yadi. Haisati yaitwa, haisati yapera. And because of that, it means that mukadzi will stay put. Pamba ipapo kusvikira process yaita sei? Yaitwa, yapera, zvoitwa zviri official. Kuti zveshuwa mai wadi wasumuka. Then tiri ipapo pane imwe futi. Yekuti mune wana wairi. Wana wane makore mangani? 17 years. 22 years. Saka 17 years. 22 years. Parutoreva kuti we22 years uyo ndiye haakunze chete. Uyu we17 uyu achuda mother's care. Saka kana ari kuda mother's care we17 uyu mutemo unoti mwana kusvika 18 handizvo ndo kwaunokwanisa kumubvisa pana mai. Asi kuti umubvise pana mai pane mamwe maconditions anofanira kutariswa first ekuti kana umubvisa pana mai une here kwokunomuisa.
ndo chekutanga. Chechipiri, kana mai wa Muramba ari pambapo ane here kwekuenda kana achinge abva pambapo kukunogara newana. Kana asina, it means kuti iwe ndo uchabva pambapo. Mukadzi osara achigara pane wana kusvika wana wasvika the age of 18. Then mwana wasvika the age of 18, iwe wodini wodzoka pamba pako, mukadzi oenda kumusha kwani kwake. Saka izvozvo zvinhu zvinofanira kuongororwa zvese izvozvo kuti mutemo uri very stubborn. Izvozvo zvinofanira kudii kuongororwa izvozvo. Then kana maongorora izvozvo zvinhu zvoenderera mberi. Saka chandiri kuda inini chechekuti ndandoda kuedza kubatsira. Taurai zvimwe. Mbogara ko basi. Gara ipasa. Pamusoro Changamiri. Ndoda kuresponda zvataurwa ndibaba waLindsay. Zita Cornelia Maura. Baba waLindsay zvese zvaataura zvizhinji zvacho ndirupokana nazvo. Chekutanga chandurupokana nacho ndechekuti izvoni iye wakandiendesa kuchechi ndikasvika ndikaprofitwa ndikazi ndapomba. Izvozvo zvanditozviziva. 1 2 chimwe chinhu chandoda kutaura ndechekuti murume uyu kubva kwaakaita pamba achiti uri kuenda ubasa. Wakatoenda ubasa aine support yabva kwandiri nini hama dzangu. Obva asvika bvaendeswa kubasa kwaMutare. Aenda kubasa kwaMutare 2013. Mukomana wangu mukuru ane 22 years anga ari grade 4. Mudiki wane 17 years anga ane 4 years. Wanga asati atoenda kuchikoro. Takagara pekutotanga aitanga achingofona achipama excuses. Ndazodai kubasa handina time chichi ndichingozvigamuchira. Gore bva ratoti dha munhu uri paMutare. Ndikati amen. Pandanyarara. Kubva pakapera gore handina pandakazombomufonera kana umuti ndiri kumbira chakati kana kuti chakati chazodai. Ndakabva ndangonyarara ndikati ndoda kuona kuti iyo doita sei. Pandanyarara. 1 2 3 izvozvi zvigore rino rare chi11. Handiziwi core yake. Hakuna soti yake. Hakuna school fees yake. Zvese ndakayarutsa wana wangu up to now. Mwana une 22 years izvozvi urushanda maMutare. Ndini ndinoziya ndindakamutsvagira basa mwana yeye. Auya achimutora ndati mwana zvanyora form 4. Wafera wabuda ne4 ma subjects. Regai ndimudzosere kuchikoro anyorere. Mwana wakutanga ita ma lessons. Kuti aine zvaakagaya zvaakafunga zvipamberi handizivi. Wabva ngopa mwana pressure. Uya kunoku ndoda kuendesa papoli. Mwana inibva ndati ndi baba wako. Andikurambidzi kuenda kunani? Kuna baba wako. Enda kunani? Kuna baba wako. Wobva aenda mwana. Gore 1. Mwana wakandogara. Hakuna poli. Mwana endoti ndazienda wapiwe quotation yezvirudiwa. Papoli paya. Hakuna respond. Rechi 2. Ndichidini. Ndochitora zvere mwana kuunzepi? Kuunza kumba. Ndabva ndazomutsvagira basa mwana yobva aenda kubasa. Saka ipa papa 11 years dzese idzika idzi ndandisina kugara ndakangogara angu pamba pangu. Ndiri pamba pangu hana chakataura neni ba zvese zvarutaura zvekuti kwazi wakanditi kwazi handichakudi. Hapana ba. Dai anga akanditaura kuti achandidi baka. Pasina kana problem. Ini kugara kwakurugara wana mujubheke wakaenda wani kujubheke wakachona wakadzoka. Saka ndefunga kuti ndisaMutare. Ndoza ndaifunga inini. Ndaifunga kuti saMutare uchadini uchadzoka. Saka saMutare hana udzoka. Chakazondishamisa saMutare wakazodzoka manje. Urupiwa information yekuziva kuti ndizoite secretary wasabhuku. Ndakaizwa secretary wasabhuku saMutare adini yake. Aenda. Saka wandaienda kosuma kuti sabhuku uri kumbira kuti nditwe secretary wasabhuku ndiya. Papasina ndandazvigarira. Ndakaita secretary wasabhuku zveshuwa. Wobva auya kwasabhuku kwekwe wobva asvika kwakuti kuna sabhuku daidza committee yako indidzingire mukadzi ururambira paumba pangu. Sabhuku ndo pakadaira kuti zvapinda papi. Inini
ndini ndinoti ere vanhu varambani ndinorambanisa vanhu zvemakamuroora makamurorera paumba pangu vazvanetsana bhasi yatuka Sabhuku urunyenga mukadzi wangu saka urudini uri kuramba naye Sabhuku bva adaira akati ihumba mwana wani mwana wangu masoko orutaurayo haaitiba mangwana unozozvidini unozozvimiririra Sabhuku bva adaidzira meeting pakitakaenda village assembly Sabhuku akabhata akati ndo zvandakasangana nazvo vanhu vangoti aiwa kana iri nyaya yekuti haasuda mukadzi unoenda kotaura kwaanofanira kudini kutaura kwete kutaurira Sabhuku hadzisi nyaya dzinotongwa Sabhuku dzekurambana kwevanhu tabva tagara inini hapana inini kana kunyepa murume uyu haana kana single day rakataura neni kana foni yangu cheko handifoneri bo ndobva ati kwabva uya kwaishe Chidawanyika abva asvika futi kwashe Chidawanyika ngoma ndiyo akati ndiruda kuti mundidzingire mukadzi ururambira pai pamba pangu bhoti isusu tisu tinodzinga mukadzi wako mukadzi anditi ndewako ndiwo kamunza pamba tisu tinokudzingira here kana kuti iwo ndiwo unodzosera kwawakamudini kwawakamutorera uyu changamiro yabva adini bvafona kuna Sabhuku bvataura Sabhuku bvatoti nyaya iyiwa zvakamboitikawo futi kupi futi kunoko asi nini ndo zvandakangomudino futi zvandakamupindura wabva asiya atuka futi George akati ndinokuisa muasidi nini urunyenga mukadzi wangu chibva wagara naye ini bvandangotaurirwa bvandazviiginwa ndikati kusvika azodini azonditaurira nditi munhu wacho ndini edu kusvika anditaurira kuti nyaya yake yakambomira sei tagara obva azouya azwa kuti Sabhuku wachinja kubva kuna Sabhuku Neva pana Sabhuku Charles Nyamunokora vauya futi urungotaura futi nyaya yake uyu Charles akati nyaya iyi makambouya saka pemakauya yakazi kudini ini ndinototanga ndarifeya kuna angaripo nekuti uyu uri panext door pangu kwabva wataurirana uyu akati inini nyaya takangoiti isusu haisi nyaya yani nyaya yeduba takamuti ngaaende kotaura nyaya yake kuna Natezvara wake kwana Tezvara kuya haana udini ba haana kuya tabva tagara aingoti kana kuti akazwa kuti pamba ndaita kanhu kandaita magetsi ari totaurwa yekaya dzimba dziruzi ndirugara dzimba dzana mbuya handisugara dzimba dzana mbuya dzimba dzandotogara inini bedroom rangu flat yacho hoko akaisa hoko nditezvara wangu asati afa bei ndiye akandiroera hoko yekuti wakai apa tatomboti tudodzika kuzasuko zvikasi aiwa mukadzika kuzasuko kana inini ndiri panapa ndinoonekwa ndiya kozowaka edu kitchen etakazowaka wakazoisa hoko sekuri angafa wakaisa hoko ndimukoma wake ndiye akaisa hoko saka dzimba dzendiruzi ndirugara dzimba dzevanhu dzacho handichazvizwisisi ba nekuti kana waisirwa hoko wazigara apa ndopo wapiwa wawaka magetsi ndinozi here magetsi enda waise uko indirugara apa zvino zvingabuda here ndozi enda waise magetsi uko indirugara apa ndakaisa magetsi imba yandirugara inini and after all handimanikidzwi ba kuzi ipowa uyu mari ndakabhadhara ndega mari yangu kuzesa inini ende pore magetsi iro rezesa iro kana vanhu 3 kana 4 munotora uchienda kobhadhara connection fee yako richiuya richiswapo ichiendawo korudini koruda handisiziva kuti problem yavo iri papi neni ba mvura ndakadhonzesa mvura yangu yezino ndirushandisa ndiri pamba ndinowana wangu ndinobva ndazere usaite chinhu ndakada kuti ndiwake ka 1 room kekuwedzera because ndirugara 1 room newanaiwa wakakurira mu1 room imomo kuda kuti ndiwedzere hauya achitaura neni zvomuruzwa kuti mudzimai wangu ngezvepadare hauiba achitaura neni unobva andoenda straight kune munhu wazwa kuti ndiye wauya arunyora apa kana kuti ndiye angarisa quotation ndokwaanoenda kofaira ikoko wozondozwa munhu akuti pamba penyu hapadini ba hapasvikiki German Shepherd. Imbwa haisi German Shepherd. German Shepherd imbwa haisi German Shepherd. And after all kuchechi kwarutaura kuti kwendirutoenda izvozvo ndiye akafonera mufundisi. Halo mufundisi, ndiri kumbirawo mutambiropo mhuri yangu iyi batai nayo.
kusiya antipereka kuna mufundisi kuchechi kwacho kuti ndakatama ujekenisheni ndiye akandipereka kuna mufundisi iyo bva aendake kwa Mutare. Ndiye akasiya apereka ndaida uramba ere baba wafona kuti endai kuchechi. No, it's okay. All right. Apa ndazwa dzikisa imo kubamba. Ndazwa kuti ninye 11 years. 11 years musinombo yabota. Muruti bota iruyiwa ndiani? Amen. Iye uri mukazina wana. Iye uri mukazina wana. Ane badasira. Mirai tisemo. Ndiro ndizwe bambo. Ishuwa here yekuti hamusati mapinda mumbamu for the past 11 years. Mumbamu hamupindi bambo. Ishuwa here kana kuti manyepo. Pamakore manyepo. Imimi amuruziya mangani. Ini ndakapesera kuwadzana nemukadzi uyu 2017. Already 2017 we are talking of almost 7 years now. Usingapindi mumba memunhu wauti mukadzi wako. Unozwa kuti mutemo unoti chiere. Mutemo izvizvi unozwa kuti uri kuti chiere. Ngekuti ukaita makore mangani usugara nemukadzi wako. Panonzi makore mangani usiri kugara nemukadzi. Panonzi marriage hapasina. Uruzwa kuti makore mangani? Uruzwa kuti makore mangani? Endawo uerenge 2017 New Marriages Act uziwe kuti usakagara nemukadzi muchigara semuimba for makore akati nguva yakati hapasina marriage. Because iwewo izvozvi right now urumbogara nani uye zvekupi? Une mukadzi newana wairi. Wakadzi newana 2. Une mukadzi newana 2. Kwa Mutare. So in other words, you are trying to push this one out so that uye nemukadzi wako mai Mutare auye kumushamani. Ndizvo here kuti mune umwe mukadzi? Mambo inini kuenda kwandakaita kwana Tezara. Tati ishuwa here kuti mune umwe mukadzi? Ishuwa mukadzi ndanaye. Mune umwe mukadzi anditi? Ndanaye. Saka chiwakire mukadzi wenyu somewhere else. Yes. Because mukadzi iye haawingopinda mumba ino. Akamona nyaya pa akandambokutaura kuti procedure yamuri kushandisa pane pamuri kushandisa pari wrong. Because imba yawakwa ndimai yawo. Muri kuzandutaura imba yawakwa ndimai uyu akamuka asipo ndeye wana wake. Wana wenyu vari kwa Mutare hauwi kunotora imba iyi. Ndizvo zvandakaita mama. Ndakatouya kuna sabhuku chachana. Izwai bambo. Musaudaidzire masabhuku nemadzishe kuda kuwashandisa kuti zviro zvamuri kudai muzviite. Da kupindira pekuti handisi kuwadzinga pamba nenyaya yekuti da kuunza mukadzi uyu. Kuna sabhuku chale kwari kuti ndakaenda kunoti adzinge mukadzi. Ini ndakatoenda kuna sabhuku chale ndichida kuti andipe tsamba yekunditi ndire kunotsvaga imwe piece of land somewhere musiri muvillage make. Kwete zvokuti ndakaenda kuti ndida kuti mukadzi uyu abve muvillage. Ndakaenda kuna sabhuku chale. Kana iwewe izwazvo. Kana iwewe according kuSamoni. Samoni riri kuti werenga futi. Vati mukadzi urambire pamba panga. Werenga Samoni. Amen. Ndio mission ya mao yanayo. Andizvo. Saka imi kana muda kotsvaga kokugara kumwe chiri kukutadzisai kuenda kotsvaga chii? Sabhuku aringanozokupai tsamba maona kuwamuda kuenda. Amen. Kuti maakuda transfer letter yekuti ndaona pekugara sabhuku. Saka sabhuku yakuti chindipawo tsamba ndizoti wakabva zvakanaka here kwauri kubva kuti ndikwanise kukupinza mubhuku. Zvino hamupiyuka tsamba yekuenda kwamusati mazikana kuti muri kuendei. Pamusoro tsamba wakauya akatokumbira achiti ndiri kukumbirawo kunyorerwa transfer letter yekuti nditambirwe kuna sabhuku.
handichazivi sabhuku zita racho ba Imi mana wekumanika bridge akatonyorerwa tsamba ikadhindwa ndiishe akapiwa sabhuku wacho ngekumanika bridge kuno munoda kogara pibambo uno andida kupiwa transfer letter makapiwei ndakakumbira kuna sabhuku ndiri munhu atiri ada kundigutira pekurima sabhuku ani kuna sabhuku wekuchimani tsamba ndindakanyora chimani ndini ndakanyora tsamba tsamba ndindakanyora ichibva yazoti mambo mirai ndikupindure tsamba yacho wakanyora ka musanyepewe bamambo tsamba ndakanyorerwa ndiri pavharanda mirai ndikuudzei mambo chokwa chiri kuitika mukatera mukadzi uko wrong information yari kupai ndabva kwaishe inini ishe anditi enda unopiwe tsamba sabhuku ndakanyorwa tsamba ndiri pavharanda naana sabhuku mukoma wasabhuku aripo tipei tsamba dzacho mirai ndoda tsamba yaishe netsamba yasabhuku ndipei ndidzione ishe haana kundipa tsamba ndakapiwa nasabhuku yasabhuku yacho ndipei because ishe ana secretary sabhuku ana secretary saka ndati ndipei iyo tsamba yakayabva kwasabhuku sabhuku wacho uripi sabhuku apo babana sabhuku anasipo tinomufonera zvindo basa redu mukoma wasabhuku akatosvika tichitonetsana nasabhuku ndipeiwo tsamba mukoma wasabhuku muburitse mukati ndiye ndakanyorwa aripo akanyorwa aripo asi handiye akanyora ndiri kuda munhu akanyora ende zvataura mukadzi wako iyoyo izwai bambo ngatisa waste hedu time iyi nyaya iri panapa iri very simple iwewe don't force chi matters my only advice to you ndechekuti dzoka hakuna chinoshamisa kuti wakadzi 2 kana 3 zviriko hazvishamisi dzoka ugare pasi nemukadzi wako mugadzirisane zvinhu zvamuda kuita sei zvamuda kugadzirisana ndo kana zvichidii zvichigadzirisika dzoka you have got a family to look after you have got kids who look up to you kuti tina baba wedu andizvo kana izvo zvawaona kuti hazvichaiti chifollowa the correct procedure inoshandiswa kucustomary law kuti munhu kana akurambwa anoita sei nzira yacho inofambwa sei iwe usaende paforefront yekunoramba mukadzi wako because machances ekuti unokwanisa kukwadzwa they are very high because hakuna baba anovhura kuti mukwambo yako ndaikosiya chimwana chako ichi tora tezvara wabva angoramba akakutarisa chete anokutema nedemo saka iwewo procedure yawakashandisa kunorora shandisa chii the same procedure asi for now siyai mukadzi ari paari newana agare ipapo iwe chigadzirisa iyo mess yes wozotidzosera kana wapedza kuti ndazoita zvakati asi zvakati zvabvumira pakati zvaramba as long as takakutarisa kudai bambo dai mamungorisa mutare chete asina zvipomberwa taiti it's okay but samutare 8 years matoone imwe mhuri somewhere else meaning kuti mhuri makasosiyana nezvayo kare ende zvataura mukadzi wake kuti ino support kuwana utaure mudzimai wako wanyepa aizo handibvumi bachangami mwana wangu ndochengeta ini no izvai pindurai mubvunzo uri kutaurwa mai pane mubvunzo uri kunoko baba wodzoka kuti maiyo ndauya suri yako mukadzi wako amboya kondiexpose apa akazara vanhu tachandidiba unenge azotanga uzondida yes or no tomboti hamusati maexpose muchiri kuda here imimi kuti adzoke kutonge ndakagarapo for 11 years ndakamirira kumumirira saka ndiri mumirira kuti auye bambo right anyway isusu hatisi panapa dare rino iri haripo kumanikidza kana kudi basa redare rino iri nderekuda kubatanidza kuti mhuri dzirambe dziri chii dziri intact hapana munhu anouya pano tichiti munhu rambanai pano padare hatiiti izvozvo dare rino ukatoya kuda kuramba mukadzi tinotokudzosa kumba mukadzi ukada kuya kuramba murume tokudzosa kumurume because toda kuti mhuri dzirambe dzakadii dzakabatana saka toti bambo imimi chiendai muite zvandakupei zvatati muite kana paine zvazorema you come back to this court tokubatsirai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka hatitoda kuti musungike hatitoda kuti uyasungike hatitoda kuti mese mugare zvakadii zvakanaka asi my advice to you
chimbomira ikuzwa because pamweka life kamukurarama baba pamweka life kamukurarama pane warutokadawo pane watodi warutokadawo handi saka chenjera izvozvo injodzi dzeupenyu handi wese anokudini anokufarira nyangwe bhaibheri chai rinotaura handi wese anoti mwari achapinda denga gara wakazviziva izvo anyway endai muite izvi. Thank you. Next case mukwambo ngauye next case